isusu nyaya yetinayo ngeyemwana unozwi Meshek Gwasira. Meshek mwana wamainini vangu, mainini vedu, mukadzi wechipiri wababa Gwasira anogara Mwadzingiro. Saka Meshek takagara naye zvakanaka. Meshek paakapedza grade 7 takamuendesa paRistitute Secondary School, akaita form 1 to 4 ari muboarding school. Tapedza Meshek takamutsvakire nzvimbo paMagamba Training College iri Mwamutare kuti aite course yebuilding. Apedza course yake yebuilding, Meshek wakaenda Chipinge kotsvake basa ngekuti ndokwakamboita attachment achiri paMagamba. Ari Chipinge takazozwe shoko rekuti Meshek uri kurwara. Pakatumirwe shoko kuna ana mukoma ari Harare kuti Meshek uri kurwara. Chirwere chacho inga chiri chepfungwa zviri mental. Adaro ana mukoma vakati mwana ngauye Harare tione kuti tibatsirane sei timuendese kuhospital. Meshek wakauya Harare, wakaperekedzwa ndisekuru stand. Saka aperekedzwa kudaro ndisekuru stand, ana mukoma akatora Meshek vakaenda naye paMarondera General Hospital. Wakaonekwa ndichiremba unoona ngezvepfungwa, psychiatrist. Aonekwa, wakapiwa mishonga nekubaiwa majekiseni ake, zvichibva zvaita zvakanaka. Tadaro takauya kuti semhuri Meshek ngatimutsvakire paMagamba, zvakare ngatimudzosere paMagamba aite imwe course zvinezvi agriculture, ngekuti takaona kuti yebuilding ine mabasa acho anga asi kuoneka, zviro zvacho nga zvinaumira zvakanaka. Meshek takamuonere nzvimbo paMagamba College, ndipo paari kutaura kwetokuita zvinezvi kuchapedza muna 2027. Ari paMagamba kudaro Meshek wakarwarazve. Arwara kudaro ndakafonerwa, ini ndiri padhuze Mwamutare, ndotoenda komuona. Hato ana mukoma votozouyawo rechimangwani racho, tondouya kubatsirana kuona kuti chii zviite zvakanaka. Saka kutaura kwetiri kuita uripo paMagamba Training College, kutaura kwandaita. Now dambudziko rakazoita ngerekuti Meshek pane zviro zvaaitaura zvatanga tisika nasiku zvanga zvisikazwisisiki. Meshek waiti inini baba mukuru wangu ari kundishaishira, ndiwo ari kuita kuti zviro zvangu zvisafambe zvakanaka. Ndikandiwo matauriro aita. Adaro manje isusu tochibvunzana manje mumusha ana kutaura zita hapana zita. Saka isusu semhuri tochitanga kuti anomboti baba mukuru ngevari. Totarise mumusha mwedu omwe kwaGwasira toona mumusha mwakanyarara. Saka tochitanga kusazwisisa kuti zviri kuti. Ndo pakazouya pfungwa yekuti tadini kumboenda kune vanoita zvemaDNA vaya tione kuti zvakamira sei paukama kwedu naMeshek. Takaenda kuDNA, mazuva ano ndiyo iri kuwandirwa kudai ngekuziya kwemunoita. Vanhu vakawanda vari kuenda kumaDNA kwavanovhenekawo ngemichina vechione mwana akati baba havasi vangu, vanoenda baba nemwana kotestwa. Mai nababa vakanetsana vari kuenda kumaDNA, zviri kubuda pamaTV vhiki ngevhiki. Mwana chaiye unoti ndinotsvakawo baba angu, vanoita zvekuvhenekwa zvakadaro. Saka chiro chatekeshera chiri kuitika zvakanyanya. Ndo pakauya pfungwa yedu kuti ngatiende kumaDNA tiozwe kuti zvakamira sei. Taenda kuDNA, maresults akabuda. Maresults akabuda apa manje akaenda koratidza kuti Meshek haasi weropa rekwaGwasira, haasi wedzinza redu. Zvadaro takasimuka semhuri toende kwasekuru asundirai vanoshande muMwamutare. Tosvika pamba takatoitawo appointment, tosvika pamba togara totovatsanangurira kudai ngekundotaura kwandabve kuita uku, totaurawo mamiriro akaita zviro. Tapedza kutaurira nasekuru Sundirai vakatiroiwo inini handingamurambiri, handingarashi mwana wehanzvadzi yangu. Mwana ndinoziva kuti mwana wehanzvadzi yangu, saka ndinotambira
zvatingatoita pamwe tingachitomupe stendi iri kumusha ndokwaangakona kogara ari. Vapedza kudaro takatoto nesu tichandowedza kuti tinobatsira takadini kuti apedze kosi yake yari kuita pamagamba yatanga tatangana ni pamusoro baba yaikumbira kuti muti gaga makanangana nedonzo renyu chairo kuti mumangara akawanda kuda zvakanaka mwazvita saka ndaenda kutopedza ngo ngekuti ndizvo vakati tinokona kumuonera kuti ungagari kupikwa rusitu. Isusu takachibva kwamuta vadaro vakati chiendai mozivisa mambo nyaya imwe yekutaura pano iyi. Isusu tabva kwamutare kuti tiuye kozivisa mambo kunoku. Tasvikapo takati tingade kuti tizivise mambo taide ngatitsvake sabhuku vatisvitse kwamambo tizivise kudai ngekutaurana kwatakaita nani naAsundirai. Ndiwo patakazwi tiende pamununguma. Toona amununguma tochowataurira nyaya. Amununguma anoti kutaura kwamwatoita mwadini mwatomangara. Isusu tikati chinangwa chedu kudai ngekutaura kwandaita kwesuku changa chisi chekumangara ingatazwi endai mozivisa. Saka kuchizobvapo ndokuchitozoti nyaya ipinde mudani kudai ngekusvika zvakaita. Anapenda kubata yeye sio mama ipengere asi mukoma enyu akati nyaya inofana kuona mumbi ingune mumeni mukoma akati nyaya inofana kuona mumbi ndidzatisire All right. akati inofana kuona mumbi Mudari. Ndaida kuti dzokere ndichana. Ndikamba ngokuti mudari inongandisa ndatsanangura. Vamununguma vakati Asundirai vanogara padhuze apa. Ndivadaidze here muye muvatsanangurire nyaya yenyu takagara pano paworkshop apa. Mukoma ndio pavanoti musaenda henyu kovadaidza. Vanozodini tozozvionera kudaro ngekuti isusu inga tatopedze kutaurirana naAsundirai. Mukoma Lazarus. Saka aiwa ndandapedza ngonda ndoti ndo patakasosvika uno but chinangwa chedu changa chiri chekuzivisa tanga tisina kuya nechinangwa chekumangara ngekuti ndemataurira ndaite nyaya yangu. Zvemunotizivisa we verify ndizvo saka tipewo nguva yekuti zvemunotizivisa tizozviziva kuti mwatizivisa zvinhu zvechokwadi here kuti hasiri mwana wanyu kana kuti mwana wangu. Saka tinoverifya. Mremo kuipa. Pane zvataurwa apo hapana zvemuri kubvisa here kana kuwandudza tizwisisane pachedu takadai tiri mudai. Pane zvataurwa Sandianiso. chioniso Sanangurai. pane zvataurwa Misheki for sure wakarwara ari mumusha mwedu. Kuuya kwaakaita mumusha mwedu wakaunzwa ndibaba vacho. Baba acho ndiani? Gwasira. Ari kupi aGwasira? Akashaika. Baba aMisheki namai aMisheki akasisira. Inyaya yevana. Saka kusiwa kwakaitwa Misheki wakasiwa kuti mai vake vakashaika iye achiri mudiki. aGwasira angati taikumbira kuti mutichengeterewo mwana nekuti hapana unokwanisa kumuchengeta. Ndokusara kwakaita Misheki pamba pedu. Angakura aripo baba acho aiuya achimuona angati ndinozotora mwana wangu adini apora. Saka kuzorwara kwakaita Misheki wakarwara achiri mumusha mwedu. Arwara ari mumusha mwedu aitenderera achisiye zvakawanda. Paukama muri ani nani naGwasira? Gwasira wakarore hanzvadzi yangu. Okay. Gwasira wakafa ndiye wakarore hanzvadzi yangu. Endai. Saka kurwara kwakaita Misheki ari mumusha mwedu taitaurire kwaGwasira kuti ndo zviripo. Echitaurawo zvaaifunga asi wakandoramba ari mumusha mwedu anga asikatori kugara naye kusvikira tazombosvike pakutukana ndobva akazobvuma kuti taakutora Misheki tomuratisa. Misheki akamutora ichomuratisa ichoita izvozvi munhu wakunya warai
Saka pane last occasion yaakapedzere kurwara wakanetsa echitenderera, tikamutora tikati tiende kotarisa ngezvazvo timuzvifambire ikweyo. Saka museke takamudzosere kumba kwake. Ndikamudzosa kumashure kei ndakutobvunza makwesheni. Ko panhau iri kutaurwa iyi kuti akaenda kuma-DNA test tikaona kuti hanzi asiri wedzenzari, ndopetimbori tizwe kuti zvakamira sei. Ipopo panyaya iyoyo handinoumboona ngori ndayandisvika ndakaita kutaurwa kwomutendari. Maasesasi ndokumbirawo pfungwa dzenyu, then ndabva pamaasesasi then ndipinda muwanhu. Pamusoro chanambe ndaide kumbobvunza babaya kuti chakazomutuma kuti muite pfungwa dzekuti tode kuite ma-DNA kurwara kwawoyo here, kuti toti munhu waite dambudziko rekushata soro taakumboti ngatomboite zvema-DNA chaimbonase kuitika papo chaicho kuti muzosvika pakuti akumbode ma-DNA kumbosiyana nekurwara kupenga kuri kuita uyu, changa chimuri chii? Zvakaita kuti tiende kutaura kwakaita Misheki echiti baba mukuru angu ndo vari kudini, vari kundishaishira, Vakuenda kuma-DNA test. Okay. Umweni Colin. Idanobvunza kuti pamaita ma-DNA mamunei pangorima here kana mwanotora Misheki wenyu muchiita muchiita ma-DNA test enyu mwene? mwana wakabata baba ndezvemumagwasira. Saka isusu takatofunga kuti ngatitange tazviona kuti zvaari kuti baba izvi ndibaba vari. Kudai akati mai angu kana hamusi kupindura mbuti. Ndiri kuti inini muchaenda kuma-DNA test kwenyu Mwakadzika dairai mhururu makawandisa stereo. Shingi ndikuona hausi. ndati hatina. Mandoita henyu mwega. Handipana ndongozwa. Mr. Chair. Ndokubvunza kuti baba ari kutaurwa wacho ambori baba api? Utoriwo mubvunzo wetina. Pamusoro ipapa ndiani unoziya kuti ropa rendinaro kuti mwatikani mufanira kurwara Misheki nimi munoziya David. ndiani unoziya pakati pemikombo retu kuti ropa remunaro ngerapasi? Ndiani unoziya? Unotozvitsvaka kuti uchide kuziya. Mwaitsvaka kunani? Mwaitsvaka kunani ngekuti nini gwasira ndakafa, imwimwi mwaavana imwimwi gwasira wakafa. Wemwaitsvaka naye ropa racho ndiani? Vanoite ma-DNA kazhinji vanotsvake vakoma, avaiti nemunhu umwe. Uraiti chimiraiko kwemwariyo baba mudoko kana baba mukuru hama yagwasira yemwakaenda nayo kwemwayendeyo ndiani? Ana baba mukuru neurombo nekuti kwagwasira asharuka acho akuchina naanun'una neanun'una vatosara tisu. sakaenda muti ndiani une ropa ragwasira? Ndiani? Because mwese muri vana vagwasira, apachina une ropa ragwasira. Ropa ragwasira rasara kwemuri, imwimwi ndimotsvaka uyu mwomuti ange wedupi kati shongoroke kudai zvainga zvakade kudai mwakati tore tsvake munhu mwobudisa baba namai emwanewo mwanangu kwano shongoro. Ndaida kubvunza kuti mapesenti acho akabuda akadini? Aiwa munoziya zvimwe makaona 0%. Ukama ndaida kuziya kuti izwa zvibaba kundobvunzana kuti baba anyakubara aizoti mwana wangu handiti namai vaizoti mwana wavo abasenda ndakabhege chikwira zvimadhirazi vaziya pesikana masoko makati mwana wakarwara saka kurwara kwemwana wobhoi banguraudinesa kuti urwara mwana ndikuzvambira handiti saka upengo hwemwana ndo hwazombudisa ma-DNA ndizvo ka zvikora zvose maifundisa pasina upengo upengo hwemwana ndo kwazoti ma-DNA abude saka mabudisa ma-DNA mwana matera masoko kupenga
wakazotipa wati mwana ngokwani ulini wenyu wanyari mugabe ndiani mugabe ndiani tinashe mugabe wakazomuti wewe ngokwani kwa apere ngokwani hata uruti hata unanizika chakao right imwe aiwa ndipaso baba akajeka pamusoro baba abasira we tinoti muitauro nyaya igarera munofanira kubudise pezvimwe zvakaandika paipai makanasa kuti hai epacollege paipai akamuti uyu tiri kumurwaisa chiinyi zvezvo maitana mbuya vakati epacollege akamutaura kuti chirwere chirwara denda rirwara chemwana akati chiinyi che makati hai kwai chiinyi makati kwai madrugs taura izvo takataura munhu tinoti munaso anhu aitizwe chinyi openga ndika lecture akamudaidza kuti hai vana unohamba kudaikaire uri kuwanze chinyi uri kubhema mbanje madrugs ari kudini ari kumukonzeresa ndaite munaso kujekerwa ndizvo kuti hai right initi tichibva apa ndakupinda muvanhu kuda misoro dzenyu mauyawo kuti tidetserane chipanapa zvendaiona zvaikwanisa kutibatsira kana misheki baba musisi mwapedze mari kuti masinationalea sekuti waipenga eitaura mazita ekuti baba mukuru pana bhangu ari kundishaishira maidai makandotorawo anoziya ngekupenga kuri kutradishina kuti munhu waitaura ngezvake kuti kundishaishira hapana waimuziva maidai makatsvake munhu unombovherifai kuone baba mukuru ari kushaishire chiinyi ari kushaishire mwana kwete kuenda kuona kuti ngewedu here kana kuti asiri wedu yeti baba acho namai acho aiti ngewedu plus ndaida kuwedzeredza pana mukoma bwani munhu echirwara munhu ari kupenga handiti best chinhu chekutanga kuenda kobetsera munhu ari kupenga kuti munhu waari munhu nekuzwa futi kuti chini chiri kuita kuti chimupengese pati kuti hanzi toenda kumadna kuti tione kuti hanzi neukwedu kana kuti asiri ukwedu ko ukaendeyo then obva wagura mari kana pane chinhu chawakaisa pane munhu uyani chaunokaida uchishande ndicho then munhu wobva adaro uyozi asiri wekumhatso kwedu 0% kumadna makatora here awo kwasundirayo kwangorima ava kuti hanzi uyai kuno tiende tese kumadna test madna test inoziva inini madna test echimirwa echizi hanzi munhu arapa neurapa then mozwisisana muri pamwe chete makaenda kotora munhu waipenga kwakuenda naye kumadna test kwakuya naye mechiti hanzi haasiri wekwedu okay hero mwana anhu ndoda pfungwa dzenyu anti vakashaka mai acho tanga tiripo musi wacho agwasira akauya pambapo akataura chiti mwana ndaakutora mwana ngewangu uyu akatora mwana kuti akatora zuva racho here kwandakazotora the following day akaenda naye saka epagwasira aachadi mwana hemwaimbomufundisa mwati mufundise mwana wani namasi makuti kwahai ropa risiri 0 kwai 0 chini percent asi makamufundisa zvese mukaita ngenyaya yekuti mwana wakurwara amuchamudi agwasira kuti kwai mwana ngewangu tiripo pajekerere pasiya paellen ati mwana ngewangu inini ndaiya ndichitotaura kuti epagwasira pemaifundise mwana ndimwaifundisa muine chimono chekuti tichada kuzorya through yena saka mwana uya wozoende kopenga maakotora madn dai asikazi kupenga maenda here kumadn inini ndaide kuti tibadzokera pindura inini ndaida kupingura ndichiti mazwiro andiri kuita zviri kutaurwa zviri kuitika kunga kumadn kwakaendwa ngekuti misheki inga nechirwere chepfungwa misheki takatoenda naye kumadna tatopedza zvekumarondera tachitozotsvake zvekuti adzokere pacollege saka ndaida kuti tedze kuparadzanise kupenga nekuenda kumadna dna wakaenda musoro wake usiri kutenderana ichitoziye zviri kuitika zvakanaka baba panga baba ndine mubvunzo mudikidiki wandova kubvunza yanditi right pamakanzwa lecture achiti mwana ari kuita zvemadrugs makambomutora here mwana mukambomuendesa kurehab first ndo chinhu chekutanga bhozi munhu akanzi ane madrugs anofanira kutanga kuenda kuna chiremba onotariswa kunzi hamuna madrugs here mumwiri make nekuti tikati madrugs indogona kuona asi madrugs number 1 number 2 dna yemakaita hamuna kukanganisa yenyu asi makamhanya
asi kumhanya kwamakaita manje kwakuita sekunga handizivi kuti ndimai nini venyu here kana kuti muroora. Makanga musikatomudi, musikatomutrust. Pakatoshayikwa futi trust yekuti zvimwe aita gumbo mumba, gumbo panze, zvimwe mukoma wangu anonga anga akadyiswa kana kuti anga asina. Because amai vari kutaura kuti baba wakasimuka pasiya vakati mwana ndevani? Mwana ndewangu. Imimi manje mochiti no, maybe there's something chakasiwa nababa wacho chemava kuti aiwa we would want to inherit, takuda kutochitora chiite chedu isusu nekuti tisu varidzi vechinyi wehama yakashaya zvichida iproperty kana kuti imba. But what you have to do is munofanirwa kutanga matombofamba naye kuchivanhu first. Zvotsvagwa kunzi ivo baba mukuru vacho ari kubuda aya ndiani, handiti zvoonekwa. Zvimwe zvichida pana akaita richiwawo nemwana, handiti kuti zvinhu zvake zvimufambire bhizinesi rake rimhanye. Then mumamati aiwa no ngachiteta DNA yawo mana kusvika sikrodai bosi ku-DNA kunogurwa mari. Inogurwa smart. Ende hatitozivi pamweni mapengero ari kuita hatizivi. Umweni munhu unokwanisa kana kutumira chinhu chake kuti hanzi chinhu changu ichi ngachiende chovhiringa ningi ndione ndiye mari. Okay, pamusoro hatina kana kumbobvira mwakamboenda here kumaprofita kana kumbozwa kuti hanzi muzwe baba ake echitaura namai ake echitaura akabudirwa, hamuna. But mwakakwanisa kuenda kuma-DNA pachingezi. Mirai, kune zvimwe zvinhu zviri kuitika muvanhu vari munomu munharaunda yedu. Kune vamwe vanhu vanoshanja nyaya dzavo dzaanoita. Aita nyaya dzavo dziya, aona kuti nyaya dzavo dziya auya nadzo kuna mambo, nyaya idzi ndakuda kubatwa kana ndakuda kubatwa, apedza omhanya kuenda kukoti komangara mambo kana kuri kukoti. Unobva uchigara muri munyika mani. Chokwadi tiri munomu totaura chokwadi. Ende chawakaita usafungoita hanzi chingakora kuonekwa, chinotoonekwa. Vetoshanda nacho kusvika zvadini zvaita straight. Inini chandaitodawo hangu kutonatso kusimbaradza apa ngekuti makauya kudare kwamambo Ngorima haiti zvima-DNA test. Anoende kunoti abereki acho akafa abude chitaura ega kuti mwana uyu ndokwakati ngekuti mwamunomu mudare rechiwanhu. Saka kuti tiziye kuti mwana ngokwani kutofamba aiwa zvema-DNA test izvo. Kutofamba kuti n'anga iri apa n'anga iri apa yotaura. Right. Iwo ma-DNA acho akaenda kunotorwa, mwana akatorwa nani DNA? Baba akafa, mwana akafa, akatorwa nani? Ndimi handiti? Kuma-DNA kwakaenda ani? mabatirwa anoitwa ma-DNA ndoaziva. Ma-DNA kunodiwawo kwagwasira. Wakaenda Mishek kukaenda vana mukoma 2 kunodiwa 2 brothers nemunhu wacho muri kutestwa. Ndo mashandiro avanoita. Vakatorawo here hama dzemukadzi, hama dzemukadzi kune mwana kwavakadini kwaakabuda ikoko mwaipanoka munaye. Exactly. Vaona anza yekuti hanzi this thing is 0% kare muripo makatarisana nanani. Torai pepero, munhu akaita pepero mabrothers acho ari 2 akaenda torai pepero. Ndine mubvunzo pana baba pavataura kuti mwana uyu Misheki haasi wekumba kwedu. Mai ava vakauya nemimba iri mumusha umomo kana kuti mimba iyi yakaitwa apo? Tonambobvunzawo baba. Handikoni kudaira mubvunzo. Then ari paboda pacho ini ndaidawo kubvunza kuti Misheki wacho une makore mangani kuti muzosvika kuenda nemwana ku-DNA test, nokuti mwakutoabhiusa mwana kuti mwana wafunda kubva kwese uku wopedza mwakumuti wapedza zvese zvaapedza mwakuti ngatichienda kuma-DNA test, mwatomufonyora futi pfungwa dzake. Ende baba acho unaatsvaga sei? Imi muri mana baba acho? Pavasivo kune pavati pavataura kuti chiripo chakavanzika pekutara iko chakazosi kuti baba acho ati mwana ndewangu zvinoti pane kakuitika kanga kari eya baba
pane kakuitika kati noise kana kakusamimika kanga karipo pana mai vavo pamwana iye ndoazochibuda mabudira chira mai makamira baba ndo yakana baba mamuripo pasiya pacho kudaro chini chakanetsa chekuzoti baba azotaura kuti uyu mwana wangu because chatotaurwa futi apa kuti zvakazi hanzi mwana newangu ndiri kuya ndichitora mwana wangu ndichengeterei mwana wangu chini chaizomboita kuti hanzi zvizi mwana wangu kana chakanetsa Agwasi akatotore mwana wa zuva racho riro akaambuka naye. Ochozoita kuuya. Taurai baba. Akatotora akati ndautore mwana wangu. Naye afa ndautore mwana wangu. Ndochengeta. Mishe kwakazodzokera sezvo munhu anga asikazokure kwadziye. Wakazopoya pana mbuya Lenati. Asi baba angati mwana uyu ndewangu tiripo pajekerere. Akati mwana wangu. Baba wakangwarisa akafanana ana baba amweni andakambosonga aimbotofanira kuti ambodzokere kumba amboita zvichiwanda budise mai emwana iye nababa emwana iye azwisise ari kumba kwavo. Zvakanaka ndiemberere mukoma yemaoko. Ndaide kundoti dare relationship iripo na uyu ndeyekuti baba vake vekubereka uyu murume aripo mai vavo vashaya ndo pakazorora baba vavo mumwe mudzimai muri kutaurwa ukasungirai murupabata masvibata navo vatorana hapana kuite dambudziko rakamboitika mumhuri. Dambudziko rakazoitika nekurwara kwechii koma ndofunga ana mungati tenderana kuti hakuna kumboita dambudziko naagwasira baba vake uyu but vaite dambudziko manje ravapo ndope vakatore route yekuenda kuma-DNA test. Saka vakaenda mabrothers vanga vakutodzidzise baba vavo vakazoshaya mai vashaya baba vavo vakazoshaya ndokusare vana ndokuti ngatichengete munin'ina wedu wakasiyiwa uya uri kwani muzukuru wakwasundirai kwakuchichengete munin'ina vari kumuchengeta kuzomuendesa kuchikoro ndopabude matambudziko ava vochitisa hatina kumboone dambudziko rakadai raakuuya ana mukoma vava vegawo vana vekwamaiguru manje vari kudzidzise chii mwana wekwamainini munin'ina wavo apa ibarika ndapota ibarika ana yemubarika guwa nemunhu uri mupenyu hapana barika irapamerana nezvataura baba ari apa yani zvese izvi hapana dambudziko. Uyu wanga asina godo nemwana wamainini ake asi nyaya indoripo ka ngekuti aya ngaende kotsvaka nyamusoro unobudise mai aunini amisheki nababao otaurirana mwanangowa ndokuti misheki aone pakakwana paanogara. Pamusoro ndiri kumupai mupurisa ndoda kuti hanzi mubude mabuda muende kun'anga makaenda kuma-DNA test maamuri mega musina vanhu vekwasundirai. Saka ndiri kukumbirawo kuti ndomupa mupurisa ndiri kumupai Mr. Chikumira then moenda kun'anga. Mwaenda kun'anga ndoda kuti baba ake abudiswa apa namai ake obudiswa apa then otaurirana ari vamwe chete vechizwisisana kuti mwana wani then zvimweni wow asandouya ega kudare pacho kwekunga dambudziko remwanawo amweni atona hapana amweni aripi mabrothers acho akaenda ari kutaura kuti ndiwo akaenda nawo anofanira kunge ari apa aripi vakatomboya but umwe wakatodzokere Namibia unoshandire Namibia vamwe varimo muHarare saka wakabatika ngezvakaona asi vhiki rapera tanga tiri kuteste takauya tichifunga hamuna dzimwe hama here dzenyu dzekuti munodai mwakagara nadzo ipapo baba ngatisaite zvekuti tikazoenda kun'anga pamwe ndii munobatwa kana kuti amweni enyu anobatwa
chinhu chimwe chetoda kuti tiite kairi, toda kuenda kutizwe kuti hanzi mwana uyu newani, mapazwa ati mutaura hanzi ichi Namibia nechinjenje mutaura chito mari unokwanisa kana kugura munhu kuti chabudisa kuti mwana waasiri wangu, then mwana wabuda asitori wake munhu umwe munhu otoita business ndiye otokwadi otoita mari dzimwe dzakati tsva unonge atodhambiwa watodhambiwa musoro wakupenga watosiiwa ichi munhu uchitanga uchingengena mari ndaikumbira mapepa ene ndimbokashuta ndozoteererawo kuziva kuti ona akaite kesi iyoyo ari right here kana izvezvo edu ngatiti endai panze ndikupa Mr. Chikumura ndio akuita kesi yenyu. Mr. Chikumura ndio akuita kesi iyoyo. Mapazwa kudai panze mwana wacho andiri muchiruko unomufonera auye kana zvichiita mutosimuka mangwani kuenda kun'anga mufonera auye then obetserwa aripo titese pamwe chete because mukada kusasaira zvimweni zvinhu muchiramba muchiita zvakadai zvisiri izvo hatizobudi chiendai panze kana zvichiita fonerai mwana wacho itokwira bhazi akwire bhazi mangwani makuseni kana nhasi moenda kun'anga.